Zvinotaurwa futi kuti imi comrade nyoka yamabhunu havasi kufara nekuda kwacomrade Geza, havana kuanaunsa kuningira. Yes, havana kuanaunsa chokwadi, but zvasingafaniri kuti zvitaurwe nenzira muri kutaura nayo comrade Saluwaka. Why? Because comrade Geza is a high profile member. Pari zvino hatisati taona kuti mutengesi kana uchigana aenda kwatiri. Saka kuti vataure kunge tiri kutaura chimwe chinhu, varivo vakabata futi movement iyi nenzira iyoyo. Munorova munhu comrade paanenge achichema paya kuti kotoita sei modzoka futi moratidza kuti mamaita mistake ndimi. Munokurumidza kutora decision musati manyatsa kutora sarudzo kuti ndizvo here zvamunotaura izvi. Matotaura comrade Geza kuti nezvavataura zvacho hapana chitsva. Alright. Madaro so modzoka futi moti tiri pamwe chete nacomrade Geza, zvamambotaura nhasi matiri pamwe chete nacomrade Geza, vamaiti zvavataura zvacho hazvisi zvitsva, hatina kufara nezvakataura. Modzoka futi moti ngavataura kuti havapo tizotitoka. Comrade Geza is our high profile pari zvino, ndo vatiri kutoti isusuka. Ndokati comrade nyoka yamabhunu vakatozikamwa nekuda kwacomrade Geza kana muchiziva. Zvinotaura futi mati shandu, dzoka futi mati comrade comrade nyoka yamabhunu ndo vakaronga M31. Comrade Geza vakahoiwo nekuti ndei munozikamwa achitaurai. Hatichaziva pakutanga panorwirwa masimba kunyanya. Hatisi kuda kurwira masimba, toda kurwira nyika yedu idzoke kumashure. Comrade Saluwaka, zvamuri kuita muri kukanganisa movement. Musati imi tangosangana tadini, imi zvamuri kutaura Zimbabwe. Muri kutaura Zimbabwe. Saka mukaita sokuti muri kutaura chinhu cheindividual kana chefamily, pane ane problem. Muri kutaura Zimbabwe. Nekuti kana maya matimi comrade ningiriri vadai ndoti kuya kwamaita imi kuya kwenyu muri kutaura zvakawandisa zvinoratidza kuti hapasina kubatana kwevanhu. Hamautokreta magroups achitagwa nagamba kwaya akutoonekwa nemunhu wese. Pana patiri macomrade totenderwa kutaura chimwe nechimwe. Imi kana muri kumberi muri chiti ndii muri kumberi munozivikamwa kwese ikoko, hamufani kuteerera mwe nomwe muchitsonda wataura wese muchitsonda comrades. Wamuda tachitevera kana kuti achiteera movement ndiani? Alright, already imimi zvinezvi mukutaura zvacomrade nyoka yamabhunu kuti hatisi kuzora kusvika vatisungwa nokuti vasungwa vadini. Munhu wese is now concerned nekuda kwacomrade nyoka yamabhunu. But kune vanhu vakasungwa kuZimbabwe futi. Vakasungwa. Hari muri kuona. But tinoda kwegovernment yedu kuZimbabwe iri kukonda yamunoziva kuti inoita sei. Vanhu vari kukondwa kuti vanosvike vaite sei. Pane zviri kuitika zvakawanda munozviona. Umwe takamona achitorohwa namapurisa. Takatarisa isu. Saka nyaya iri pano muvengi havasi, muvengi wenyu comrade Saluwaka havasi vanhu ava vari kuteverai vari pano. Vave vakuudza zvakati maita so. Mutungamiri toda mutungamiri unototukwa. Kuti imbwa yemunhu benzi ndo watoda achikurumidza kusoftena nokugadzirisa kuti vanhu vaite chinhu chimwe achidzika. Hatidi mutungamiri unoti akaudzwa chinhu navanhu vaviri vatatu wobuya atova nehasha wakutorwa uno munhu yatonongedzana watodini. No, apa hamungavi mutungamiri wakanaka mukadaro. Tiri kuti isusu imi pari zvino ndimi munosvika pana nyoka yamabhunu makatikoshera. Saka kuti muzouya muchitiudza kuti wakanaka ndo uyu haana kuzonaka, uyu waregere kudai wadai, muri kukurumidzisa kutaura zvinhu musati madini. Hani muri kuona. Saka nyoka yamabhunu achibuda hatizivi kuti ungaotaura sei izvo zvamuri kutaura here. Nokuti nyoka yamabhunu naGeza they were same, they were doing good thing. Vanhu vachimungana pamwe chete. But iko zvino maakuita sokuti matumwa nezvigananda kuzokamura vanhu ava kuti mudambure nepakati kuti zvisafamba. Ndo zvakupinda mupfungwa manje dzevanhu kuti chii chakuitika kuna comrade Saluwaka. Vakusvika vachidambura vanhu vachidini vachinongedza umwe noumwe. Hani muri kuona. Isi tiri kutaura pamusoro penyika. Tiri kuda nyika ndiyo yatiri kuda. Ndo bhora ratinaro nyika. Ichiri mumaoko mezvigananda ndiyo yatiri kuda kurwisa tidzoke. Isi takutorwa pachedu isu. Takutodamburana chitopoindana nokutobudzana kuti musoro wako wevhuseki nonsense. Isi takabva kure tatiripo takanyara zvatoshanda muzvizivi. Tatina we are not here to show kuti uyu ndiani uyu ndiani uyu ndiani. Ani mozviona. Saka
vanhu vakaradzana zvigaro nokuti hanzi unobvepi kana kuti unoziva ane hazvichava zvinhu zvatonyatso kutavira. Comrade Salwaka, imi muri kubatsira nyoka yamabhunu, tiri kuona muri kuplaya role hombe yekuti comrade nyoka yamabhunu muchipa maupdates. It's good, but siyanai nokuuya muchiataka comrade Geza dzoka mota sokuti muchiri pamwe chete. Modzoka moti isusu ndevana vaduku movement ndeye vana vaduku ndizvo nokuti ifuture yavana vaduku. Asika isu vana vaduku vakaberekwa navanhu vakuru tofanira kufambidzana navakuru vedu. Chatisingadi chigananda chakafanana nevanhu vanenge vari ikoko kuzvigananda isu kuno tichivaverenga sezvakaita comrade Chiwenga. Havasi kubuda pachena, havasi kuuya kuno, havasi kumbotaura chinhu. Tiri kuvaona vari pamwe chete, havasi kuda kuuya kuno. Chii chiri kuitika? Ndo vatiri kuti vaGeza ngavachisiyana naye munhu uyu. Zvinhu zvichitanga izvi taitofungidzira kuti isu masoja ari kutosumuka zviri kutaurwa zviya kuti vachivenga vantu vane group riri kutoti rodopinda, masoja anotopinda. Hapana zvatakaona zvakaitika, vanhu vangobuda muroad vakapinda muroad. That's why muchiona zvino izvi vanhu vakabuda vakapinda mastreets vachifungidzira kuti masoja tetinavo, vakaona masoja achitorova vanhu. Ari muzviona. Saka kuri vati zviri kutaurwa naComrade Geza zviya zvokuti masoja, vakuru vemasoja vakanodhiziwa. Zvichitori izvo nokuti vaduka vakatoudzwa kuti anenge atoita system yekunogwa nesu pano basa rapera kana waburawa. Ndo zvatiri kuona zvakaitika. Handi muzviona. Saka vanhu vaitofungidzira kuti aiwa zvinhu zvinenge zvakadai. That's why muchiona vanhu vakazototya kuuya kuna comrade Nyoka yamabhunu because havana kutogutsikana kuti ipa tichida kuti risevhe here nemapurisa. Ndo chokwadi chiripo comrade Salwaka. Ngapave negaranti kana kusina masoja anesu ari kutaurwa nawo pamusoro pekubatsira revolution kana strike. Ngazvibude pachena zvinhu izvi. Hatisi kuramba isu kuti change toida ende vaGeza tinavo. Toziva isu kuti hakuna zviriko, tobuda tichiziva tobuda sei. Toziva kuti army toigadzira sei, army haimbonesi kugadzira. Nokuti 50% yavafana vaduku vari kuarmy. 50% yavafana vari kuarmy tinavo isu kuno murevolution yedu. Zvokutoti ndingatogona ini kana ndikaona WhatsApp ndimbokusendera izvo vari kutaura, ndinotaura navo pamaWhatsApp. Tine vakawanda vamafriends edu zvavari kutaura kuti hondo ikatanga masoja anotiza achiuya, kwete kuti masoja anovhurikwa achiya anonorwa naMnangagwa pari zvino pachimiro chiripo. Hazvikwanisiki comrade Salwaka. Majinara akadhizwa kare ende majinara aya ndo vanotaura vaduku voteerera. Saka ndandichikumbira kuti muchiwa pane tichitaura nguva dzese kuti let us form isu tigadzire masoja edu atinoshandidzana nawo. Tiri kutozviona kuti uku kuvafana vedu ava vari kuku ava vakatopromisa rufu kuti wangodada zvokutamba tinouraya, tinohenga, tinofura. Pane masoja atotoziva akagadzirwa kuti chengetedzai, wangoda kupanduka rwa musoro pamasoja iwayo. Saka vari kutyira upenyu hwavo, vari pasi pecommand. Asi panotangwa vakataura isu tichakusendera ini. Vakataura kuti panongotangwa chete revolution kuchipatanga kufoma masoja. Hondo ikatanga kana even 1 week time, masoja maduku ose anoya kujoina isu kuno. Ndosaka muchiwa tichitaura chidaro isu. Saka isu tiri kuda kuti imi comrade kunyanya vari kumusoro ava vari kuzvigaro zvekumusoro musatukana nevanhu vari kutaura ava. Vanhu vari kutaura pfungwa dzavo dzakasiyana. Kana mukatuka vanhu muchivhundutsira vanhu mato hapasina pamasiyana naMnangagwa. Matongo same nezvigananda. Mutungamiri haasi boss. A leader unobvunza vanhu vari ndite sei, vanoti usadai hatitobodi. Oita sei? Ototi okay, boss unoti ita so. Makazviona imi Jacob Zuma wakamanyiswa nevanhu aenda kunopa Jacob Zuma wakamanyiswa nevanhu aenda kunopa speech kumusangano weKOSATU vachiti hakuna zvawakatitira. Akabva pastage achimanya akatopindikanya mota achitiza. Ramaphosa chaiye unovharirwa gate ari mutungamiri. Asi une simba rokuvhura army kuti furai. Saka ndo utungamiri hwatiri kuda kunyanya mune revolution ino yaGeza inei. Toda utungamiri unoteerera vanhu, unotukwa. Toda kunokutukai vatutungamiri vese, toda kunovatuka kuti hamuna zvamaita, muri mapenzi, muri
toda kuvaudza chimwe nechimwe kuti vateerere vavo kuti vanhu zvavari kutaura ndo mabhosi, ndo vari kutituma zvakati zvakati. Saka tenda kutukwa kana uri mutungamiri. Watukwa uchiti ndichazvigadzirisa, wogamuchira chimwe nechimwe chakasiyana. Uri mutungamiri wevanhu vanotopenga vakanaka vemachechi vechi, unofanira kugamuchira zvose woti tichazvigadzirisa. Unozvigarira pasi woona tingazvisolva sei. Kwete kutanga unongedzana nevanhu kuti iwe ndokurova iwe ndo zvino uchatuka navanhu vose, uchatungamira ani? Saka Comrade Saluwaka, you are 100% different to Comrade Mabhunu. Zvamuri kuita muri kuuya like as a divider, muri kuunza division pakati pemovement. Murambe muchitarisa muone kuti ndakawa muchitema muri kwaamai Mujuru. Anomozviona? Hatichazivi kuti kwamai Mujuru ikoko makazomiswa nokuda kwechii chakaitika kuti imire kana mamuri kuutungamiri ikoko sezvamuri kutaura. Saka imi kuti movement iitwe, tendai kutukwa mushurohwa. Isu toga tichituka tichidzora dai, wasatuka kurusa dai, ita so, ndo zvatiri kuda isu. Ndatenda maita henyu.